Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. CBD building next to Joina City on fire. Tichitaura kudai iri kutsva guys. Handisi kuti chichaitika nekuti mapurisa zviri kunzi achazouyaona kuti nyaya yacho yakamira sei, asi tichitaura kudai iri kutsva. Mafire brigade awuya, mafire brigade mota dziya dzinodzima moto dzauya, asi chashamisa vanhu, vamwe vanhu vatsamwa zvisingaita, asi vamwe vanhu vaseka vadedzera kuti aiwa chinyika chedu cheZimbabwe ichi chakaita sei chakatokanganiswa neZANU-PF. Mafire brigade auya, asi auya asina moto. Chichocho ichichakadaro guys, zvinhu zvinotoshamisa, zvinhu zvinorwadza. Mafire brigade angauya asina moto sei? Ndozvataurwa nevanhu vakadedzera kuti zviya zvine zvipota zvitaurwa kunzi ZANU-PF iri kudya mari muchifara muchiti ZANU-PF ngaipinde. Ndezvo mukatarisa chamisa arizaina nekuti mune mchingoti saneta nemabible verses. Vamwe vanhu vachidedzera kuti chamisa kwaari ari kutofara because moto Mwari vari kuranga ZANU-PF, because ZANU-PF ndio yakabata muHarare imomo, ndio iri kuba mari, ndio ikuluta. Asi vamwe vanhu vachema vachidedzera kuti aiwa tiri kuzvinzwa, asi problem ndeyekuti ezvinezvi vamwe vanhu vachashaya basa. Saka ndiziga tinoti kudii, asi patanga pachitsva building 1, asi nenyaya yekuti mafire brigade auya asina mvura, ndo zvatonyanya kukonzeresa pakutotsva Joina City yacho yese. Handizi guys, kana muchida mavideo akazara pa social media munogona ngonotarisa, asi nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvevanhu zvaparara. Panana KFC, pane mashopu akawanda mahombe pamativi papo. Saka handizivi guys kuti munoti kudii nazvo, makambozviona kupi zvakadaro. Saka vanhu vanga vakusvora vachiti ZANU-PF aya yatikonzeresa. Enezvi tarisai muone vanhu vari kushaya mabasa hapo. Enezvi mamwe mabasa evamwe vanhu vanga vagara vachishanda vanoti vachimuka mangwana vaona pasina basa. Thank you so much. Don't forget to subscribe.